Dakatarisa kudenga mtsotsi pamatama ose. Right, mufaro wangu kugamuchiredzwa kare vazukuru pazuva ranhasi anditi tichida kuti tipfurire zvishoma pamberi nenyaya yemuzukuru wangu Tapiwa Makore uyo akaurayiwa naTafadzwa Shamba anditi kwamurehwa uko almost 49 days ago anditi yenyaya yachona ichiri kuinvestigatewa. Nchida kukurudzira kuti kana wasati wasubscribe pathis channel muzukuru wasekuru Saint hapana chekumirira mwana wehanzvadzi yangu anditi chisubscribe pachannel panapa ndo pamusha penyu pamba penyu anditi subscribe, turn on your notification bell kuti pega patinouploada mavideos you will be notified because izvi tinozviita each and every single day anditi nchida kukurudzira kuti tinge tiri tinoshayawo nehama neshamwari mavideos also kukurudzira hama dzedu kunge vari vano subscribe pachannel panapa pamba pedu. Right, chipinda panyaya yedu zviri kuratidza kuti zoni besides Maud uyo akasungwa nezuro akasungwa nemapurisa zvakakonfirmiwa na Assistant Commissioner Ponyati kuti zvone vakasunga zveshuwa mudzimai ane 42 years anonzi Maud anditi zviri kuratidza kuti pane vamwe zvakare vanga vatosungwa nechekare vanonzi Mai Mungandire anditi naMai Katsande. Ava vaviri ava vakasungwa nyaya yavo iri ichibva pakuti vakatengeserwa nyama naTafadzwa Shamba anditi vakatengeserwa nyama iri kufungidzirwa kuti inyama yatapiwa anditi yatapiwa Makore vazukuru. Zvinova zvinhu zvinotyisa, zvinhu zvinokatyamadza zvaitika kunzvimbo yekwedu mugore rino iri anditi zvinhu zvinorwadza vazukuru kuti vanhu vakatenga nyama yemwana vakasvika pavakabika vakaidya. Zvinhu zvinorwadza vazukuru. So madzimai mairi awo akasungwa ari mumaoko emapurisa. Also zviri kuratidza kuti vakasungirwa pamba paMai Katsande avo vanoita basa rekubika kachasu vachitengesa. Ani munozva doro remumaraini rere rinotengeswa rinobikirwa mumaraini kachasu. So Mai Katsande avo vanoratidza kuti pamba pavo ndo pakatengerwa nyama iyi pavakatengeserwa nani pavakatengeserwa naTafadzwa Shamba. Kunyange zvavo vakamboda kuramba kumapurisa kuti vakanga vasina kuita sokudaro, asi umbowo wakanga uripo kutoti madzimai ava vaviri vakatenga nyama vakanobika nemhuri dzavo. Zvinhu zvinorwadza vazukuru, zvinhu zviri kutyisa kuti zveshuwa here muraini tichararama sei tichiziva kuti mwana wedu akadyiwa apo nepapo. Zvinhu zvinorwadza. Nyaya iyi inyaya isina kumira zvakanaka. So ndaupdate yatangoti kuigire vazukuru kuti ndo zviri kuitika madevelopments ari kuramba achiitika panyaya imwe chete iyoyi anditi. So ngatirambe tinonyorerana mumacomments. Ndiri kuverenga macomments enyu ndiri kuona vanhu kuti hatiisi kufara zveshuwa ende ndinongonamatira kuti dai Mwari pasituation yakadai vakazviratidzira ruoko rwavo kuti ivo vega vange vari vanopiwa mbiri anditi so ngatipfurire mberi tichikomenta nekushare mavideos edu vazukuru. naUncle Saint the only Zimbabwean uncle ticharamba tichikupa imwe update. Tinobata tichi much love.